Maswera sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya pana inu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinkwa garoga subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takuigira inya ye murumu wa murugu wana rapo uwe anunzi Godfrey Kaseke. Mure Zimbabwe murumu uyu akaputikira wane petrol bomb irraida kuno shambisa kuuraya mukadzi wake. Murumu uyu arunzi akaenda kunoona mukadzi wake. Mukadzi wake akarambana naye muna January. So arunzi mukadzi abuda Achitaura achiti kubva pakarambana muna January murume uyu airamba achingomukumbira kuti vadzokerane, asi mukadzi airamba. Ndoparunzi murume akazofona achiti aida quality time ne ex-wife yake. Ex-wife yake ikati no, ndakamuva on ndatione mumwe murume. Zvino izvo zvakarwadza murume uyu. Vanga vane vana vaviri vese vari 2, saka zviri kunzi akaenda kumba kwaigara mukadzi uyu. Mukadzi uyu anga akugara nehanzvadzi yake kuzengeza, saka zviri kunzi paakasvika kuzengeza akasvika akabata banga achida kuuraya mukadzi uyu, uye zvane petrol bomb ranga akaisa mubhegi. Ndorakazomuputikira abva abhira mure Zimbabwe, atanga kutsva mure Zimbabwe. Parunzi maneighbors ndoakatozoya achidzimura moto uyu. Ndofunga murungomuona Godfrey aya mapictures ake mushure mekunge adzimurwa mure Zimbabwe. Saka mukadzi uyu ari kunzi akazomuendesa kuzengeza hospital, ndokwaakazonomudhamba. Ari kuti iye akazobva achiti arinotsvaga mari ambulance. Ndo matizo raakazoita achisiya murume uyu ari apa mure Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigirai muzvara nhasi. Tudzidze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section mure Zimbabwe.